Fumo Mukanya vari pano vamwe vari kukudevedzai vachiti gandanga rasvika. So messages are coming through. He's still with us in the studio. How does it feel to be home after 14 years? Zvinofadza zvikuru. Tatagarisa tiri kunze uku. Tisati tanga tisaziye kumusha. Ini ndiri munhu anotaura zvandinoona. Adzokera pasi. Muri panzwisisa. Zvadzokera pasi hazvisi kuti kana kuti tinotadza kusumukira kwete. Asi ngatisiyanika nenyaya yekuba upfumi hwenyika. Iya inonzi corruption. Munoona mune motikari dzakanaka dzatakationa panzapa dzatinotoona kana kunana America uko. Asi mugwagwa hamuna kaini. Muri kufamba mumihombe yembamba iri. Ichokwadi. Chinoonedza ndechekuti chirwere chatinacho sumunomu ndechekuti Africa pachezvayo haina kubatana. Muri panzwisisa. Varungu ava munoona munovasekerera murungu akanaka achichi aiwa murungu akaipa. Mukanya hameno mashoko amungada kusira Zimbabwe takatarisira bira guru richange richiitika on the 28th mungati chi. Aiwa tinoda kuti vanhu vese vakawanda vauye. Zvese tinokumbirisa zvikuru vauye tizofara tese kubira guru iri. Mukanya vachakwanisa kumira 1-2 hours pa stage. Ndinomira ndinokana kuedza kunze kunokwanisa kunoedza. Aiwa tinotenda.